Scorpion style Bavata Boss Mikey Papi Tori Izati One Bouy pan session. Yo tell him SMG Kana usisandide dai wandiudza ndasiva zviri mumwoyo mako. Kana usisandide dai wandiudza ndasiva zviri mumwoyo mako. Nekuti unondimakisa vakawanda uchindirwadzisa, handichina kwekutarisa, pashamwari dzangu unondimakisa. Scorpion tiri murudo pati ndiri kuchima, zvakurema rudo kare rwakasima, hapachina chaedza kangomurima. Moyo mangu mune guva remwoyo wangu wakauraya bebi, uchiti iwe unondida rudo rwacho nderupi. Kana usisandideo dai wandiudza ndasiva zviri mumwoyo mako. Kana usisandideo dai wandiudza ndasiva zviri mumwoyo mako. Nekuti unondimakisa vakawanda uchindirwadzisa, handichina kwekutarisa, pashamwari dzangu unondimakisa. Ndaimboti pamwe ndini ndiri kukurumidza ndotoona pana chiri kuchinja zvinhu zvese ndiri kumanikitsa pamwe pacho ndiri kumbunyikitsa. Rudo rwacho dandisiya ndateti, ndapererawo ndichinjira maketi. Ndaikuda sei baby to party, because zvinosanya yawadati. Kana usisandideo dai wandiudza ndasiva zviri mumwoyo mako. Kana usisandideo dai wandiudza ndasiva zviri mumwoyo mako. Nekuti unondimakisa vakawanda uchindirwadzisa, handichina kwekutarisa, pashamwari dzangu unondimakisa. Scorpion tiri murudo pati ndiri kuchima, zvakurema rudo kare rwakasima, hapachina chaedza kangomurima. Moyo mangu mune guva remwoyo wangu wakauraya bebi, uchiti iwe unondida rudo rwacho nderupi.